Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tauya nawo masecrets nemaconfession. Regedzei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomanashi verengaiwo nyaya yangu nekukasika. muHarare mazara mbavha. Inzwai strategy itsva iro ravava kupinda naro vanhu. Makadi henyu mukoma. Ndapota verengai nyaya yangu nekukurumidza kuti vamwe vange vachikasika vangwarira. Zita rangu ndinoitwa Elliot. Ndiri murume, ndine makore 34 years kuberekwa. Ndinogara muno muHarare. Muno muHarare ndinoita zveInDrive kuti ndikwanise kuriritira mhuri yangu. Mukomanashi kutaura kudai mudzimai haasi kutombokwanisa kutombonzwisisa idzi dzekuti unenge wagara uine girlfriend. Mukadzi ari kufungidzira kuti mari ndakapa girlfriend because girlfriend rakatombondikumbira mari. Ndikatomudza kuti zvaizvezvi wena handina mari. Ndo meseji yakazobatwa namadhamu. Foni mangu akange achindikumbira mari achiti ari kuda kuaplya passport yekuti anga achipota achienda kuZambia nekuBotswana kunohodha nekuti iye anotengesawo mushopu. Saka aiti ndafunga kunohodha angava ari magadgets ndichizoitawo ndichizotengesa kusvika ndazova nespace yangu. Saka ndakazoti ndava kuenda kumba ndokubva ndakanganwa kudeleta that message. Mudzimai ndokubva achizosangana nemeseji iyoyo. Saka kumba uku hakutorina kutomira zvakanaka. Saka pandazosangana netimu ndabva ndafungidzira kuti ndimwari vari kutoda kutoti ndige ndichikasika ndabata mari yakawanda. Handina kunge ndakambofungidzira kuti ndingakwidza motikari munhu obva atondivhara mari nehungwaru hwakadaro. Nyaya iyi yakaitika nezuro masikati. Saka ndainge ndakatomirira request just outside of town. Saka ndakabva ndawana trip. Pandakasvika panzvimbo yacho pakabva pabudikira murume nemukadzi vainge vakatakura mabhegi maviri. Saka vanhu ava vainge vakatopfeka kamupfekero kaya kemajoni kuratidza kuti vainge vachangobva parwendo. Takabva tatokwazisana zvakanaka. Murume wacho ndakabva ndamubvunza kuti muri kuendepi. Akabva anditi tangorequesta because distance yacho ndakaona kuti painge panyanya kuita padhuze. Akabva andikumbira akati tatobatsirwa neumwe akange ainavo uyo akabva atoenda. Saka vanogona kunge vachitoshanda vari syndicate sezvo ivo vainge vachiti mafoni avo haasisina moto. Vanoita zvekurequesterwa InDrive neumwe munhu. Vanogona kungouya pauri vobva vakukumbira iwe nekusaziva wobva watongovabatsira uchiti sezvo vachazozvibhadharira voga. Mukoma munhu wacho ndakazoedza kumubata akati vanhu ava handivazivi vatongondikumbirawo. Saka vakabva vati vainge vachida kuendeswa kunzvimbo any place kwavaikwanisa kuzowana motikari dzinenge dzichienda kwaMutare. Saka takatanga kutaura tiri mukati merwendo tichitaura kudaro. Vakabva vandiudza kuti vainge vakagara nekuchonera kuSouth Africa kwe16 years. Nekuda kwezvakazoitika ndobva vachizodzoka kumba. Vainge vava nemakore akawandisa vasina kumbogara vakadzoka kumusha. Saka vakabva vati Harare yatochinja, hatichatozivi kuti motikari kana kuti mabhazi tinozviwana kupi nekuti vainge vagara kunze kwenyika kwemakore akawanda. Saka ndakabva ndati hapana kana problem, ndaikwanisa kuzovabatsira. Ivo vakati tichakutendai, tine kamari katiinako. Ndakabva ndati mumwoyo mangu vanhu ava vanogona kutondiboosta. Saka tiri munzira kudaro murume akabva ati kwandiri mukoma tine rimwe kadambudziko ratiinaro. Ndikabva ndati chii? Akabva ati tichine mari yekuSouth Africa chete, tine marands. Tiri kutya kuti kana tikazosvika kumberi vanokwanisa kuzoramba vobva vati marands haashandi. Hameno kuti mungatibatsirawo here? Hapana umwe munhu wamunoziva here angatichinjira mari? Because isusu sezvo tatova vanyowani muno muHarare tinogona kutoswera tazotobirwa mari. Saka vakabva vatotanga kutondiratidza bhando remari. Ndakatarisa ndikati maranzi kaawa. Saka vakabva vati
ungatibatsirawo here? Tipe ma-US kana mazigi, isu tokupai marand. Pandakanzwa izvozvo mwoyo wangu mukoma wakafara, because vakange vakatorasika parate ravakange vachitaura rakange riri pasisa. Ndikati vanhu ava ndinogona kutovarova kobo. Saka ndakabva ndati uyu ndiwo mukana wekuita kamari kangu kadiki ndotonopa girlfriend kumbopodza musindo. Ndakabva ndatanga kuverenga mari, ndikabva ndatora marandi aya ndichiti ndainge ndichazochinja, ndobva ndatoita kaprofit. Saka iye akabva atonditenda murume wacho, ndikabva ndavapa mari. Saka mari yose yandainge ndiinayo yakange iri $150. Ndikati ndatova bhobha ndichizonotengesa maranzi iwawo. Ndaitarisira kuti mari yangu yaifanira kuti inge ichizonosara yava kuma 250. A good deal. Mufunge zvenyu patoners pasina kana maminutes. Ndakati nhasi ndaita dhiri rakanaka. Ndakange ndichitoti ka 150 aka ndiko kandichangoramba ndakachengeta papoketi. Ka 50 ndoropa girlfriend, ka 50 kana ndava kudzokera kudheni ndotengerawo madam tunonaka, kuitira kuti naivo vange vachimbodzikisa hasha dzavo. Ko ndaigozivei mukoma nashe ndichiti ndaita dhiri rakanaka kudaro. Ndakabva ndavaburutsa because vakazongoti iko zvinozvo tinenge tava kurangarira. Akabva angonongedzera building akati, but apa ndo painge pachimboshanda sekuru vangu, tiburutsire pano. Mukoma nashi vanhu ivavo handizivi vanogona kunge vachishandisa mushonga, because zvakaitika ipapo mukoma handitokwanise kuzvitsanangura kuti all of a sudden ndakatongokaruka ndatoita sekunge munhu atorohwa nechadzimira. So ndatomisa motikari yangu. Kuburuka kwavakaita vakaburuka very fast, ndokubva ndatongosimudzira motikari. Ini ndainge ndichida kutotiza kutobva padhuze nepavakange vari, ndichiti ndatova bhobha vanhu ava, ndaita zvimari zvangu nekukasika. Saka ndakange ndichifara ndichitoti ndonochinja mari. Saka ndapedza ndakabva ndachizoenda kunochinja maranzi aya, ndokubva ndapa munhu mari. Saka ndapa mukadzi iyeye akangonditarisa akabva ati kwandiri, mukoma, mari iyi maiwana kupi, mabva kupi nayo? Ndikabva ndati ndichangobva mukukwidza vamwe vanhu izvezvi, saka vanga vane maranzi ndikavapa ma-US dollars. Akabva ati muri kuiona here kuti mari yenyu haisi right? Ndikaseka ndikati what do you mean? Ndakati munhu uyu ari kuda kutonditambisira nguva. Ndakabva ndadana umwe muchinda, ndokubva aongorora mari. Vose vakabva vanditarisa vakati mari iyi ndeye fake, haisi yechokwadi. Ndakati it is impossible. Vakandiratidza zvinhu zvose zvakange zviri pamari zvainge zvichifanira kuvapo zvakange zvisipo pamari. Ndipo pandakatanga kupindwa nechando. Mukoma nashi ndakavaudza zvose zvainge zvaiitika. Vakabva vandiudza kuti vanhu ivavo vanoratidza kuti vainge vabva mukurova umwe mudhara ainge akauyawo pavari ne10,000 rands. Ameno kuti akarohwawo mari, hanzi akangouya nemaranzi ake akati pane vanhu vandabva mukubatsira vanga vari kuda ma-US, saka vanditengesera maranzi avo nereti yakanaka. Manje ndava kuda kuchinjawo maranzi awa. Ndokubva vavheta. Hanzi akatobva pavari achiti imi munofungidzira kuti ndakapusa, mari iyi ndeye chokwadi, vachimunzwa kuti mari yako ndeye fake. Mukoma nashi mari iyi kumunhu anoita zve-InDrive imari yakawanda. Right now mukoma nashi nditori pama1 nekuda kwema-messages awo akazobatwa namadam. Kutsanangurika hazvitotsananguriki kuti mari ndakavharwa. Madam pfungwa dzavo vari kutongoti wava kungondivhara, munhu wako wakatongonomupa mari akaenda akanotora passport, but sandizvo zvakaitika. Saka ndoda kuti munge muchikasika maposta nyaya yangu, vanhu vange vachizviziva kuti pane vamwe vanhu vari kutofamba vachizviidza vanhu vari kubva kuSouth Africa vachiita sekunge vari desperate zvisingaite, but vanhu ivavo vanogona kunge vagara vari vagari vemuno muHarare. Ameni kuti munga macherechedza sei maranzi, but usangowira. Please be careful pakunotakura vanhu vanenge vachiti vari kubva kuSouth Africa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo.
yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakavabvunza vakaramba vakati handina kumbopa girlfriend mari, handina kumbomupa mari. Ndakatovharwawo mari, hanzi vanenge vachikumbira kuchinjiwa marands avo vachida US dollars. Havatomborina kana basa nerate, vanenge vachiti tava ne16 years tiri kujoni. Zvakaoma. Pakaipa. Kana muine zvamuri kusanganawo nazvo, you can come to our inbox and then you share with us your own side of the story. Zvinoreva here kuti Zimbabwe ichasvika pakuva seSouth Africa, paya pekuti munhu chaiye kuti anga achinzi afamba nemari unenge utori patarget, kunzi wazivikanwa kuti unochengeta kana mari mumba unogona kutoenda patarget. Motikari dzichabiwa here kubiwa kunoitwa motikari muSouth Africa, kuti every second mune motikari inenge ichitobiwa muSouth Africa. Do you think kuti crime is going to increase? Tell me what you think. Zvakangooma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Please post my story makavigo chitupa changu. I was invited at a party when I was 19. Iko zvinozvi ndine 38 years. Kushanda ndinotoshanda top management kuno kumhiri kwemakungwa, but chinobuda hapana. Ndinogara ndichifunga song iya ya Bob Nyabinde chabuda hapana kana gore rava kunopera. Mukoma nebasa randiri kuita kuno kuEurope. KuZimbabwe ikoko ndikadai ndichitonzi ndini chivhayo wacho, but chiri kubuda hapana, chandiinacho hapana kana anything. Mukadzi akasvika pakuenda akati iri ndiro rinonzi rombe rakapfuma, rombe rine mari. Just a couple of days ago, true story, ndakabva kubasa ndikati ndinge ndichibika because mari ndakaona kuti yekutenga matakeaway ndainge ndisina. I did a drive through. You know when you are always broke, unonzwa kutya kana kutarisa account yako. I thought kuti ndakange ndiine zvimaeuro. Ndakabva ndachizoti ndichidarika nepa drive through, then I realized kuti ndainge ndisina kana cent. The card was declining. Fast forward ndasvika pamba kuno kuEurope, nyika yandigere, ndinonzwa kunyara kuti ndige ndichikuudzai zvimwe kuda vamwe vanhu vanokwanisa kuzondiziva. Nyaya yangu mukomanashi yakanangana nevana vachiri kumauniversities vanogona kunge vachiteerera maconfession. Be careful about who you associate with, because vamwe vanenge vaine macases. Unogona kutowana macase mukushamwaridzana kwaunenge uchiita neshamwari dzako nezvaunenge uchiita uri kuuniversity. Ndava pamba ndakabva ndachizobika onion. Ndakangoita onion yekufraya ndikati salt nesadza kwava kudya. Izvezvi handizivi kuti kuzonosvika date rechizonoti 29 when I get paid ndichange ndichidya chii. Mumba mangosara hupfu, ndikangoti hupfu hwasara mumba round about 5 kgs or so, neka half bottle of olive cooking oil ne salt. Ndizvo zvega zviri mumba, handina kana chouviri mukomanashi. Mari yandinowana pamwedzi, kana ndikakuudzai, most of you will think that I am lying. Nyaya yangu yakatangira apo pandakange ndichiri kuUZ. When I was still at University of Zim, ndakazononyengereka. Ndakange ndichigara muHarare, but kumusha kwakange kuri kuGoromonzi. My dad vaita zvekurima, vakange vari muwar veteran. Vainge vakapiwa prazi rainge rakakura. Saka paprazi ipapo laki ravakanoita nderekuti pakange paine missionary. Baba vangu vakashanda mukomanashi, vakamutsidzira prazi, vakatanga kurana prazi rikatanga kufunctiona zvakanaka. Zvino mukomanashi ini nekuda kwekuti ndakange ndichizviona sekunge ndainge ndatova mwana wembinga. Baba vangu vaita mari nefarming, but he did not like people that wasted. Ndava kugara ndiri ndega muHarare. I started being friends nema friends angu mamwe ekuAvondale, vana Mount Pleasant, vana Borodale. Ndidzo dzakange dzava shamwari dzangu idzodzo.
Saka nekuda kwekuti ndaiwirirana nemafriends mamwe aibva kumafamilies evanhu vane mari, vaiti kana vakati ngatiti chakati, inini I would end up telling my dad ndichivataurira nhema kuti vange vachindipa mari. Ndakasvika pakuvamanikidza kuti vanditengere motikari when he told me kuti he was planning to save so that he can buy a bigger tractor, but vakasvika pakunditengera motikari. During my semester at UZ, I made those rich friends. One day, ndakabva ndachizonzi one of my friend akange achigara ku Mount Pleasant nevabereki vake, but vabereki vake vaita zvepolitics. Most of the times vakange vachigara kunana Dubai kana kuti ku UK, saka aitongogara ari ega, a guy who was still very young, achitongogara ari ega, saka aita zvemahouse parties pamba, paingoitwa zvese zvose. Mumba make ndimo mandakatanga kuzivawo chinonzi munhukadzi. When I went there kwakange kuine vasikana vakawandisa, so even though I was ashamed ndainyara vasikana, but nekuda kwekuti we were all heavily intoxicated, I ended up sleeping with this other woman who was way older than I was. So I was not even a heavy drinker kana kuti a party animal, but nekuda kwe peer pressure ndainge ndichinakirwa nekungonzi ava ndivo vacho, and our crew, we were a crew of rich boys. Saka takaenda kumba kuya ku Mount Pleasant. Tiriko mukoma pane mamwe madhara akazouya around midnight. Madhara akauya, there were about 8 or so guys they came. Saka they started making love to other guys vainge varipo. Inini hangu handizivi kana ndiine zvandakaitwa because we were heavily intoxicated, but in the morning ndida kumbogara ndakanzwa so or anything to show kuti painge paine zvandainge ndakaitwa, but handizivi kuti vakasvika pachidanho chipi. All that I remember was that those men vakauya vakatanga kurara the other guys that were there, not even the women. They were sleeping with the boys that were there. Saka the next morning I woke up, I was at his place, tikabva tatobvisa bhabharasi paya, life continued as normal. Upenyu hwangu hwakazongotanga kungosunga. Ndaita minyama yakanyanyisa. Ndakarova munhu nemotikari mukoma, munhu yeye akafa. Kumudhuma kwandakaita mukoma, it was just a minor bump. Saka ndakange ndiri pagrowth point. Pandakasimudza motikari, ndakange ndisiri munhu aimhanyisa motikari, saka ndakangosimudza motikari ikangoita zvekuskidha mavhiri, but ndakakasika ndaibata. I don't know what happened. Saka ndakabva ndarova umwe mudhara neview mirror. Ndamurova mudhara iyeye neview mirror, kudonha kwaakanoita akadonha zvakaipa, ndokubva atotsemuka musoro, akatotanga kutopupa furu, akatariswa nevanhu, ndokubva achizofa ava kumhanyiswa kuendeswa kuchipatara. Nekuda kwekuti mudhara wangu vakange vachityiwawo munharaunda, baba vangu vakamira, handina kuzosungwa. Ndikadai ndakatoita criminal record zvekuti kana kuuya kunoku ndikadai ndisina kukwanisa kuzouya kunoku kuEurope. Ndakasvika pakupedza zvidzidzo zvangu. Ndapedza zvidzidzo, pane zvaingoitika pandiri, baba vakazoti ndinge ndichibuda muzimu kwava kubva ndachizouya kunoku kuEurope. When I came here mukoma, ndaigara ndichingoaccuswa wrongly so by different women, ndichingoudzwa kuti you have raped me. Zvazvaita mukoma ndaidai so, ndaiti kana ndikaenda kuclub, pick up a woman, we go together to her place or I bring her to my place. The next morning, musikana weya overtoti you have raped me, but ndaingopukunyuka nepamwe pandakange ndisingafanire kuti ndinge ndichizopukunyuka napo. Ndo upenyu hwangu hwandakararama kusvika ndichizoroora. Ndaroora mukadzi, we are helping each other. Mukadzi akasvika pakuita give up. One day we sat down, busy budgeting like we always did. Taita mabudgets edu. Mwana akangotanga kungoskrima ari muroom make. We rushed, then we saw kuti mwana wedu ainge achingogwina. She was sleeping on her bed. We rushed with the child to the hospital.
mari ikatobuda zvekutodaro. Even the medical aid could not cover some of the medication. So for my wife, I think this was the last straw for him. Akabva anditi ini hangu ndanga ndagara ndakafamba. Mukufamba kwaanoti akaita, akanoudzwa kuti inini ndine mweya wejambwa. Ndakange ndisingadi kufamba naye, ndo zvimwe zvakakonzeresa kuti tinge tichizonopesana inini nemudzimai wangu. Akanditi, you just love to sit down, haudi kufamba, but I was always under a lot of stress. Kufamba kwacho ndaitozvibvunza kuti ndinofambirei, because mhepo dzacho dzinongoramba dzichingonditeverera non-stop. So after the divorce, pandakazofamba ndakaudzwa kuti pane kwandakamboenda ndikanofara kunzvimbo yemafaro. Then I corrected madzibaba evavo ndikati, do you mean a party? Vakanditi ndikuona muri panzvimbo pekuti maifara chaizvo, but pane zvamakazoitwa. Ndakabva ndavaudza kuti I once attended a party. It was a house party. People were drinking zvutambanje, madrugs. Saka ndakati ndavaudza kudaro, vakabva vanditi ipapo ndopamakanotorerwa chipo chenyu. Vakandiudza kuti mukomana uyo aipota achihosta maparties. That was his mission. Ndo zvaainge achitoendera kuuniversity izvozvo, nekuda kwekuti akange atori part of a satanic cult. Ndo rakange riri basa rake rekuti ange achibatsira madhara awo andinoti ndakazomaona ndava kuita sekunge munhu ava kunorara, ndadhakwa, ndishamisika nezvainge zvichiitika. Madhara aya vari kubatirana. Umwe mukomana ainge akatodhakwa, ainge akatorohwa neblackout, vava kutotanga kutomupenetrata achichema, vachimuita zvisingatarisirwe kuti murume anga achiitwa neumwe munhurume. So madzibaba ava vakabva vachizondipa munamato. Pane zvavakadzura pandiri, but situation has not changed. Zvinhu zvichingori pazvainge zviri. Just even pandakamboenda kune vamwe madzibaba just a couple of months ago, vakangondiudza the same story. Vakanditi ndakabirwa chipo, but when I look at my life, minamato yacho haibatsiri. Saka ndichiuya panapa mukoma, ndinoda kungopawo yambiro. Ungava uri musikana, ungava uri mukomana, you're still at university. I understand kuti unogona kunge uine pressure to please your friends, but dzaunenge uchiti shamwari, you never know kuti vanenge vari vamiririri vasatani here. Kana uchinamata kumba kwenyu muchita zvekunamata, just stay in your lane. It is better not to make friends at university. Upenyu wakakosha and life is very long after university. You might want to impress people because you are still young, but upenyu ndiwo unozokutambudza wava wega. Handitozivi kuti kusvika mwedzi uchizopera ndichange ndichidyei mukomanashi. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, zvakaoma. Do you mean kuti munhu zvechokwadi munhu ari muEurope anganzi abika sadza neonion akatoseva, hana kana cent? Apa vari kuti top management mukampani mavanoshanda. The spirit of poverty, yeah, is very dangerous. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvimwe kuda pane zvamakaitwa nevarume ivavo, pamwe makamuka yenyu musina chamainzwa, but maybe pane zvamakatoitwa. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Rekedzei tibva tienda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei? Please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Petronella, uye zvakare ndiri mudzimai, ndine makore 27 years kuberekwa. I've been married 3 times. The first time when I got married, ndakaita zvekumitisiwa. Ndakamitisiwa pandakange ndichiri form 3. Ndakabva ndatizira kudaro ndakagamuchirwa chaizvo. Ndakamitisiwa nemurume wangu, akange ari mukomana wangu, but ainge ari mukuru kwandiri, aita zvekudhiraivhawo marori. Saka
achidhiraivha marori kudaro akasvika pakuzondipa mwana wenumber 2. Vana vangu vandiinavo vaviri ava ndakangoita gore mwana. Family plan yakandiramba. Ndakazoshungurudzwa zvakaomarara. Ndaona kuti ndanyanyisa kushungurudzwa ndopandakazobva kuZim ndikauya kunoko ndikatanga kugara muPretoria muSouth Africa. Saka ndakange ndava kushanda as a maid. Munzvimbo mandakange ndichishanda, pressure yandaipiwa nevanhurume yainge yakawandisa. Ndakazongoitawo murume uyo akazongondidzvanyirira. Ndaenda kumba kwake akatokiya door akati hakuna kwauchaenda, watova mukadzi wangu. Ndokuwanikwa kwandakaitwa. Saka sezvo ndakange ndichiri mutsva, ndakange ndisati ndawana mukana wekustudy behavior yake. Later on ndava mukadzi wake. Ndakachiona murume iyeye aita kuzviitira mumagumbeze. Aiti akabva kwaanenge abva akadhakwa, hawaizongonzwa nekunhuhwa kuti vasvika vazviitira mumabhurugwa. Ndakati izvi handikambozvigoni, kwete. Mushure mekunge ndazosangana nemudzimai akange ari mudzimai wake akati, uchazvigona iwe nehudiki hwako ihwohwo? Ndikati kana ava vakazvitadza ini ndingazvigona. Saka dzimwe nguva aigona kudhakwa. Akadhakwa kudaro aibva akwira obva amira pamubhedha obva atanga kuitira weti zvake pasi mukudhakwa kwake. Mangwana makuseni anenge atova gentleman munhu kwaye. Akange atori teacher wemaths achitodzidzisa pane kamwe kacollege. So I then gave up second marriage. Handina kana sendi randakanobviserwa. Ndapinda zvekare muimba yenumber 3. Umu ndoma ndakashungurudzwa. Ndakatsvakana nemurume wezera rangu wandaida chaizvo. Akange achingondihurira, ndaiitwa yose yose. Ndakasvika pakuchidemba chidhakwa chiya, but ndakaramba kudzokera kwachiri. Ndokubva ndachizogara zvangu ndiri ndega. Currently mukoma ndiri kudhata vamwe baba vandakasangana navo. Saka ndine imwe account yangu yekudhara yandaimboita musikanzwa when I was still dating that third guy that I stayed with. Munhu aifarira kuti titambe pakamera, aingonakirwa nebody structure yangu because we were like of the same age. Taigona kungoenda pakamera tobva tatanga kutamba zvedu masongs ndichitomutambira paya. So ndakazokanganwa password yeaccount iyoyo. Saka baba ava vandiri kudhata vakazosangana nethat account vakabva vatonakirwa nebaby paya. So they started texting me kuaccount ikoko. Of course I can't respond. Vaona kuti hapana marespond, vakabva vanditsvaka kuFacebook. Ndokubva vandiwana. They then said, hi, uri sei, I've been trying to speak with you. Vakatanga vandinyepera kuti ihama yangu. Vakandiudza kuti ivo vari kuCanada. Vakandipinda neyakapenga. I'm your relative, ndiri kuCanada. Chichichita kutotaura tose ndatovapa manumbers angu eWhatsApp. Later on vakazonditi, you know what, ndakatongokufarira ndinokuda. Okay, neniwo ndakudai. What are we going to do? He then said kuti he's going to come. Asi mukomanashi baba ava pose pavanoti vari kuuya kunoku vanobva vangopostpona. Handichazouya. One day ndakabva ndati kana musingadi nezvangu it is fine. Vakabva vati kwandiri kuti ndinge ndichiuya ikoko ndinoda, but I'm still legally married. Ndikati thank you very much nekunditambisira nguva yangu. Saka vakabva vandikumbira ruregerero. Mukoma ivo vari kuti vanoda kuti ndinge ndichiuya kuCanada like semupoteri, vachange vachizondichengeta. Handizivi kuti zvinoita here zvandoda kuitiswa nababa ava. Ivo vanoti vakada kuuya kuno hanzi ndinotya kuti amai guru vako vanogona kuzondipinza busy, but they are not staying together, they are on separation. Handizivi kuti vanondiudza chokwadi kana kuti vari kundinyepera. Mama vangu ndo vandava kutonyara because mama mukwasha wavo vanomuda. Mama vangu ndakavaudza kuti akasorambana nemukadzi kudhara sezvaakandiudza, but akazobuda pachena achiti legally still married, anoda kuti ndiuye ikoko semupoteri. Ndinodawo advice. Mama andovaudza chokwadi here? Mama vangu havangambofi
vakabvuma kuti ndinge ndichienda kuCanada. I told my friend, shamwari yangu akati, iwe enda kuCanada, chingoenda zvakawanda unozozviona wavako, because ivo vakati I will do everything, my flights and everything, pekugara uchazowana paripo. I need your advice, ndibetsereiwo. Muno muSouth kungoshanda as a maid nemamiriro ekunze awa ndinoona sekunge ndiwo mukana wangu, sezvo ndakaudzwa nefriend yangu akati dai watoenda, kana waenda ondigadzirirawo ndikwanise kuya ikoko, because she is also suffering zvisingaiti nemurume wake. They are both suffering, vanogara mumaprazi. She is a childhood friend of mine. Ava kutondiisawo pressure yekuti kana iwe usingadi chivakumbira kuti vange vachingotibatsira ini nemurume wangu, sezvo iwe usingadi kuenda kuCanada kwacho. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Chingoendai kuCanada, pamwe pane zvinenge zvakamisa divorce, pamwe vanhu vanenge vaine zvimari zvavo, pamwe pane zvinenge zvakamisa the divorce process. Ine maonero angu, endai kuCanada munozvionera. Handiti munenge matoendako semupoteri zvikanodhakwa. You work for yourself whilst you are waiting for the outcome, muchitotumidzira mari kumusha. If you don't have any other plan in South Africa, kwirai ndege muende kuCanada. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatitaurei naye Petronella uyu mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.